Hey guys, I'm gonna want my comments. Guys. You guys, I'm gonna my comments. Where are the comments? Hi Chrisabel, hi Mejuri, hi Kunti, hi Tando, hi Tamaita Mtenda. Iko zvino i past 8 manheru mukwandi kwakachena. I past 8 kwakachena. Past 8 manheru. Ndatochaisa so. Ndichaisa na 8 changosvika pamba. I past 8 so kwani mukwandi kwakachena panzapa. Kura kuti tave munhingikiri. Tave ku Sama. Hi Yvonne. Hi Abigail, hi baby girl, Dre Rasta, how are you? Fari, how are you? And I will my comments ma. On the rice, should you say? Clara Machakaire, how are you? Abigail, and my cup of coffee. Oh, you're my cup of free coffee. You too, you are my cup of free coffee, my love. Rikofi, I love Rikofi. Rikofi, South Africa, actually, I'm not going to do anything, but I'm going to die. Rikofi. Unfortunately these days ndakuinwa isina sugar but ndatozoijaira manje ndozoijaira. Madube, how are you? Tendai gutu zviri sei mwana kumusha. Justin Muchenga zviri sei nomsa, how are you? Fari, good evening to you too. I'm very well, how are you guys? Share life mutege vamwe, share life mutege vamwe. Hanzina Justin Muchenga ndokufarira SIS MELLY. Justin, love you and Jads. Pamwe son maybe. Chengeto baby girl, how are you? Cheza shiri say Sekai Gamira, how are you? Shiri say Hanzina Lydia Riko finduku masina sugar masvano isina mkaka kanendeka samkaka umoru kuno kusungana kiso. Ayo zvako but ndatojaira manje. Ndajaira. Mary zviri sei Maria, how are you? Sisi Nicole Mungava zviri sei. Cleopatra, how are you? Tie dzati zviri seiko. Hlalani Moyo, how are you? Nonhlanhla unjani Nhlonhlanhla? Lili Dube uyaphila na? Busi Mazambani, how are you Busi? Pamela Nyoni zviri sei. My boys, Hansi, thank you once again. My boys. Lisa Nyakuz, how are you? Isabel Stembeni, Shiri say Christina Sisikiri, how are you? Caroline Gusha, Shiri say Daddy So Push Baby, how are you? Miss Pagova, Shiri say Chipochi Zivandukuzama Wena. Pels, how are you? No, Shiri say Benia, how are you? Trishi, could say really, how are you? Priska Kadungure, Shiri say Amanda Maraire, how far? Lainampofu, say Kokoko, say Maristi, Mr. Shava, Etishava, how are you? Hey, Maristi, part of life, how are you? My Cleopatra, Morisei, more live or more life, how are you? Manje njenje atete yangu maskora seko moms atete jese. Maino kumurisei, nontlantla, azina better life. Joyce, how are you? Nyarai Swela, Shiri say, Emi Makala, how are you? Tinotenda Gideoni, how are you? Lisa Nyakuzi, Nomsa, Mama Daddy, I love you too, Nom. How are you, Nomsa? I love you too, baby girl. Bianga Wadi, Mamo, you must say, that's where I'm going and zoka, Fakubasa, Mary Mzati, she, I asked Mangana Dendi name, Mangana Dendi report, Dendi tea, do square name. Mangwana ende shanaka kuti Friday mangwana chinenge zvakanaka chaizvo mangwana Friday apa Friday andiri kumba panenge pachitopisa moto chaiwo. Kudzi mushonga ndiri bhori sei Maria Dwati zviri sei Rijeko Kafuru, how are you? Queen Matura pano ndajambaira apa dadira ichikaruka, how are you? Nhasi ndiri kuda kuzama imese guys. Farai zviri sei Queen Matura, how are you? Nyasha duwe ndiri bo anatete duwangu kwa duwa nana momsa wangu muri sei
vanhu regai nditewo vana dhiwe vese maswera seiko muri vana vamai vangu muri vana tete zvakare vana mamoyo makandikoshera ana maposa vana wamambo ana chirasha kandimona mbuya vangu tete veghost soko muri sei Leona Rutendo how are you Mavis Madea how are you Caroline Gombedze more blessing Charity Zivengwa Roy Tinashe thank you Roy how are you my brother my lovely my one of my favorite people one of my favorite guys how are you problem yake adutaura nikuseri Leona Rutendo zviri sei Loveness Chikuni Loveness Ashumba Teteve girls muri sei seiko Tobekile love you too more blessing guys amwasongosaraka guys mungondiregerera ndazama itina right masquera say guys Rudo Bota how are you Mufaro Tina how are you Linda Fitz zviri sei Roslinka Bote how are you Matima Zura how are you Leila Jones how are you Natalie Masimbita ndakuzokujamba maenda fana kudedza how are you Kundai Chimunhu Kundai Mapfumo how are you Esther Katsande kuri sei Fungai Shumba how are you Nancy Buso zviri ndo mazina ndenchikuti papa munozozvona pamemo ndipisa mstreet ona ndichitoziva stara kwane nchiriverenga kudai ndetozvati okay animaona okay busi mapuranga zviri sei right guys I hope mese maswera zviri bo guys mese maswera zviri bo anditika pane kanyaya kadiki kandauya nako Munyarai Bwai, as the Morsei, Uri boy, Priestess Duve, how are you, my dear Morsei? Right. Pananyanda we are nayo, guys. And it's my be masquera say, Yanyanda we are nayo and it's Tine Muneva ana guys. Vaskana, Vakura, Varikudzimba Zenyu, Moms Morisei say Duve, a coffee chili say, Akulin now, how are you? Pane Vakura, Vakura, Varda, Kutao, Muneva Navakanaka. Abo venyu vari kuZimbabwe kwashinji kacho vati mune vana vakasara kuZimbabwe handiti guys ndauya kuti ndizokudzai nezvenyaya yepageant handika kuri kuitwa makondesti erunako handiti saka makondesti erunako aya this time akavhurigwa munhu wese ari muri kuona akavhurigwa munhu wese zvekuti unozongoona vanhu ava pastage shoti vanhu ava vakakondesta seka guys kuZimbabwe tine vana priestess doenda kumhorosa Justin Mchenga uri boyere tine vana vakanaka mune vana vakanaka kuzimu guys but vana venyu mwantoda zvekumodela izvi animaona zvemabeauty contest but maitoshiya kuti zvinoitwa sei animaona kuti panofambiswa sei anditi so ndauya kuti ndizokudzai kuti kuri kuvhurigwa mabeauty contest kana muine vana venyu guys andika vana vakagara vanenge vasina zvokuita kuZimbabwe encourage the child kuti apinde pabeauty contest andika chandoziva pabeauty contest mirai guys ndikudzei beauty contest haisi yekunaka pameso vanochizavo munhu anenge but mukatarisa pamacontest pepeka pane munhu unochofunga ndesifungai mutisa wayu winile masifanda zviri sei unotofunga kuti kuva winisa uyu vachisiya uyo sei pabeauty contest panotariswa zvinhu zvakawanda guys pane mibvunzo inobvunzwa panotariswa inonzi confidence chaiyo yemwana hanimaona inotariswa kotariswa intelligence yemwana pamaquestions avanobvunzwa aya saka zvokuti ndoda kuti mubooste confidence yevana venyu guys ngavaende vanojoina beauty pageant ishi hanimaona vanoda kujoina and then anenge ari maauditions aya ari kuitwa handika maauditions hai dadirai sorry dadirai simbongile sorry guys Pamela Tegama sorry vandisina mhorisa sorry handika Juliet how are you saka vanoenda kumaaudition vanonotariswa ikokoko handiti ngatipei vana zvokuita vanoswera vari kumba vachipractiza you know and then voenda saka musi wa2 May labo bonke basebulawayo bonke lakho unemntwana wena uyazi ukuthi umntwana wakho uthanda izinto leziyana ezamapigeon and what not 2nd of May anti ama auditions akhona lapho ebulawayo andithi ungathumela umntwana wakho ahambe ayo register le kobulawayo andika this is for Mrs Bulawayo in there Mrs Bulawayo pari kutopindwa changwiti nezva Mrs Bulawayo this one is for Mrs Bulawayo musi wa2 May guys and saka patosarigwa madays ndikusura mangwana muka mwana inde nonyoresa andiona mangwana muka mwana inde nonyoresa ugadzire mwana anojoina andichika so registration number andichika pamuchida kuregister vana venyu batai number idzi +263 78 278 2076 ndiri kuripita zvakare 078 kubulawayoku
278 2076. Mangwana mwana anokwanisa kuenda kuno register ipapo guys. Mbose nakudza yantika kungo register mwana chitandika hanzi right chiona manje pazvakanakira andika kuenda mu audition akusi kudiwa dress guys. Musazotwa hey mwana angaindi mangwana is too short ndizi dress kurungonzi ngapfeke tight yake black andika ne black top ne boots. Mwana ngango yani tight skin tight ye black ne top ye black ne boots akareba because ma audition hanimona musaiseva na mas dress skin tight top ye black ne boots kuti vakwanise kufamba vadzitse vana auditionwa akusi kuscreeniwa kunze ye dress rakanaka kuti dino munhu wese matights ye black top ye black chero top yana ye black ne gwaikwai makwaikwai ye black ma heels ye black mwana otoenda andika otonoita ma audition andi otonodzidzira ariko $10 chete. Supporta ivana guys, let's build confidence in children. Hanimona vana vedu vakawanda havana confidence kuZimbabwe. Havana confidence. Vano handisi kuti ichi chinoitika havana confidence. So guys, mukaenda indisa ivana vano build confidence ikoko, right? Musi wa 2 then musi wa 9 paHarare pachino peace up. Hanimona paHarare musi wa 9 endisa ivana vari kuHarare, endisa ivana kuma auditions. Vana venyu vanoda kuindisa ivana inde Miss Harare. Maleggings ma tights ndiwayo zvakafanana kana Rufaro. Maleggings ne ma tights zvakafanana chinhu one. Leggings tights must takasiyana but chinhu one. Andiwana Rufaro. So musi wa 9 kuHarare. Animona. So kuHarare hanzi ko age pane age rap. Aiwa indisa ivana ndisikona age indisa ivana. Endisa ivana I think vachazogroupiwa vana. Vachazogroupiwa vana. Endisa ivana. Endisa ivana I think if vanogumira pa 2022 21 22 endisa ivana 21 22 papa as long as chete endisa ivana age range 21 22 andika then vadika ndofika kuma 14 15 vanoenda anenge ari ma junior Miss Zimbabwe ma junior Miss Blawai vanoenda zvakare ma 14 13 waya endisa ivana 15 years endisa ivana then iye kublawayo is same number ndiyo yamuno register 15 nayo same number antika same thing ma tights fute black top ye black kuma auditions antika kuHarare vanenge vari pahanzi Bagatelle inonzi Bagatelle Conference Center kuHarare ndopa vanenge vari kublawayo vanenge vari ku Fazak Woodlands kunonzi ku Fazak Woodlands hanzi mati number all right number E +263 78 278 207 6 waibata ka number mispa waibata so guys ngati build confidence mwana vedu regai aende kuHarare kokoko anoita zve modeling izvi regai aende zanzi ndakakuchenesa ma ECD endisa ipo vana vanotanga anzi catch them young vana vanotanga kutonwa vari vadiki animona vanotanga kutonwa vari vadiki saka ndo advert yangu ndauya nayo kuti zokudzai zvakare ndichitaura kuti guys vanhu vasina mapolisi muri kutembei joinai Zororo police guys Zororo munhu wese kuzororo takaenda joinai Zororo funeral police anditika joinai Zororo funeral police guys thank you priestess ndiyo number chaiyo andika kuita kuti kana ukafawo iweweka uwanikwa usina kudi unewo pekuvigwa animona right ema awards anzi Belvedere training center is that what you said no kuHarare haisi Belvedere inonzi indokoziva ndikuta zvokutoverenga kaini Harare handizivi zvokudaro kaini ndoziva vanhu Harare asiyo kwanditi chakati handizivi iripiko ko Bulawayo ine 2 nemusi wa 2 May okay musi wa 2 May right kuHarare yairipi where is Harare kuHarare ndaiona papi yes kuHarare yaendepi Bulawayo iFazak Woodlands andizi kuvulayo rangu raendepi endeka hey guys all right akawanda guys Harare inonzi anzi Bagatelle inonzi Bagatelle Conference Center hanzi inonzi Regency Hotel then musi wa 6 June
6 June vatotanga 6 June panenge pakutoitwa hai Suzy my dear one 6 June kunenge kwakutoitwa Miss Universe andika Miss Universe pa nozi Harare Hippodrome ameno Harare Hippodrome I think inonzi Harare Hippodrome hanzi nguva yekuma past 8 to 9 kuma to 9 now Harare Hippodrome something like that animaona so itori event kuna junior spraga ndenga imi imi saka vanofarira zvokunoona I love you too Christine Sisikiri my sister my day one sister so guys ish vanofarira zvekunoona vaiva zvemapigendi kana usina kuzvokwenda musi wa 6 guys kundoko kwenda kunotandara uriko animaona uchitandara nevamwe anyway mutisupportewo guys please support ish zvinhu zviri kuitwa izvi zviri kuitwa nefellow sister ndiye ari kuorganize this function we support our own especially kuvakadzi tinosupporta zvekudaro handitika so munhu wechikadzi ari kuronga ichi saka tofunga kudini kuti timusapotewo handitika toti zvakare musi wa31 October kuJoburg kunenge kuine function yemadiaries handitika elegance and filtered and elegance stara chamene ikoko inenge iriko kuJoburg ikoko kuBoxburg ndizvo Binoni Boxburg somewhere there kwainenge iri handitika so guys atitry kuti tinde tinosupporta tetiriko tirikuuya isusu vekutimu vane tikutoya nokuuk vakati handika ande munosupporta vanokwanisa kutengera vamwe matickets handitika please wo nongai mabhururu enyaya yavo kama wenyu vamakabuilda waya nongai mutengere vamwe matickets hanzi ndakurutai nhasi konda ndaita sei futi lisana animaona haisi stambu so ndo zvona ndangoya nazvangu gazhinjiti mangwana aiwa tinenge tiripo pano tichidzifadaya nyaya ichi mangwana ndoda kuzokudzai imwe nyaya yangu pane nyaya ndoda kukudza ini guys ndombozvida here zvokusira ndichiteretsenwa nemunhu zvokusira ndichiblackmailwa nemunhu pane nyaya ndazokupai mangwana asi nichangoya nekagudu kwenyaya ndozonyatsokupai yose kana yawaridzwa yabuda zvimathreats ndombozvida here zvokublackmailwa ini type yangu inoigeto takaita sendinoblackmailwa izvo zvisina ndibasa rese kutange pane medha kesi saka ndichauya nayo ndichauya ndichikuplayirai rimwe audio so asi ndichakuplayirai kagudu ndozokuplayirai rose kana ndaona reaction naika so guys hanzi new hotel Binoni hanzi kunew hotel kuBinoni ndo kunenge kuine zvinizvi kunenge kuine function yediaries saka hande inowandi wedu guys mangwana pandinouya mumbondinongerawo guys 10 matickets chete mungo 10 chete mangwana mumbondinongerawo 10 chete kuita kuti tifambe vasinawo vaya vaindewo vedway vasina siri yakuda nyaya kwauya isimeri mudurure zvose right kuti ati vasinawo vaya hanzi today's my birthday happy birthday admin Tambu happy birthday my sister happy komadi kutuzama kusera nemunotaurawo here kuseni kuti birthday rangu kwanzi chingoti bvuta pana kana nyaya inoshamisayo kana kuti nyaya itoripo unoziva kuti vanhu nangaida ngotsvaka ngoblackmaila munhu anongotaura zvinhu kwasina kuswera maistream agafa kati hativhunduki zvokumanya plus kana ndakambokuudza chinhu kuda kuti ndigona kuchidzokorodza andiona sanida kungoona reaction chete because zvokutombozvida here zvokusira chiblackmaila nemadinga nemibora ngoma 9 ini chai right saka guys 10 tickets chete mangwana kwachingoti turu mangwana turu mangwana turu mangwana turudo hanzi ushaya lingire porokwani garashesha polokwana iri kupinda ipi guys polokwana iri kupinda kupi polokwana iri kupinda ipi garashe yaina chasivini bvunza maadmini wangu bvunza maadmini I think anonyatsoziva maadmini kuti polokwana iri kupinda papi because magroup acho akawanda ndichazivina asi ariko ekumaprovince akasiyana-siyana saka ndichazivi so guys mangwana ndine game kuTikTok guys please yandisupport team South Africa kwai hamuvhundutsi ini
inini ndobva ndaikwaenda funduka inini chai guys kwai kune munhu anotokakama achitaura guys mose hamuzvizivi kuti at some point ndaituka zano imi hamuzvizivi ndaituka musangano pano isecret here indazviitira papublic isecret here guys mbondiudzaiwo kana iri secret isecret because nandisingaidi isecret here yanga isiri secret hakana because ndakudzenga ndaitodzilira chamisaka direct ndikaoshotiwa ndikati tokutoita kunge kanimaona zvinozikamwa ndikaudziga ndinde kunojoina zani ikoko ndite voice ikoko haisi secret kai ndakatokudzai pano kuti ndakuda kuinda ruvhena kaisi mukati ndakuda kuinda ndikainda saka munhu ano kwaitipewo lingira chezi right maadmin ari mucomment section lili maadmin ari mucomment section saka maadmin mucomment section ngavakupe link ina handina hangu link but maadmin mucomment section vanaro maadmin vanaro panikire vanaro so guys kwai secret zvaingoitwa pano saka kune anotofunga kuti secret kune ari kutofunga kuti secret ari kufunga kuti akabata juice secret kugwadziwa ndichakudzai zvangu dondiwari asi kuti zvimwe zvinhu zvacho unenge uchingotega nimbozvinyarara ningozviignora wozongona kuti kuti kunakidze kakutive pana patine fire takaenda kugame tiva pana patine fire takaenda kugame ka so guys mhengo zvitara kune munhu adofunga kuti ane secret ari kugwadziwa ari kufunga kuti ane secret saka kwai akutofunga kuti secret kwai nokuti vakanga vachivenga vakanga vachizodai izvi zvinhu zvisiri secret zvandakaita pachena 9 hasi ndobvumidza kuenda kwanda guys kanga muchingondituka pano nenyaya dzangu ndakatojoina ini ndakatopinda ini kanga ndichituka ini nokudza kuti guys hazvida kuti tivanguvengana because ndachuza rimwe side imi muri kuda inyu rimwe side hanimona regai ndinde ini ndotofunga kuti tikanotaurawo ndirimo ndonohwikwa how many times munobva uri mungati kwanzi vakanga vasingatodi ava vanhu vakanga vaitotuka anotoripo mavhidhiyo anatopisa adoripo pano anatopisa musangano adoripo mavhidhiyo haisi secret iyo haisi secret ende guys uchida kupinda muchinhu ka unotanga wainvestigata kuti kunhu kwandoda kuenda kwakamira sei that's me you know that's me inini ndino investigate kwandoda kuenda kwachona zvinhu zvose zvakamira sei andiona so I investigated maona ndobva ndabvunza dofo iri kuti naiwe shamwari zvinhu zvakamira sei paaudio ndobva anogura kaaudio kakanzi naiwe saka zvakamira sei kune zvinhu zvazvizoti vari right here zviri straightforward kwakutokwai ndakabata juice ndine audio randinaro panapa saka ndine juice ndoda replay kwani ndoda kutoriplaya inini pavanhu uone kuti nditori done gagan reparocation ndinoda kutoriplaya muridzi waro audio nai patisha ndinoda kutoriplaya me muridzi I want to play it my own audio kuvanhu tigona kucheta sei next move 9 kudowana chiaudio kwai neli apa uri kugweneni I do my own do your own ichauita shakara zveaudio ndakatomirira I want to play it my own me here and explain my me to my people, not to you, to my people, and see what you chachinja chi hazvichinji ndakatopinda nditoriko nditori muzani ko zvino zvokutodaro ende hazvichinji zvochinja ndogara ndazofunga kuti handichadi hapana nonidzinga because handilaudi handivheri ndakatuka musangano ndotaura chokwadi kana pane pari kubhendeka I come here and I press the live button kuti aiwa apa tiri kukumbirawo kuti zvidai takutokumbira because titori vana veko saka takutoita zvekutokumbira nai kana pane chandichiona kuti apa basi hapana mera ndo saka ndo social issues ndo basa rangu I'll address it zvokudaro ndega personally ingati ndingavhunduswa kuti ini ndovhunduka zvima-audio the fact yekuti ndakatombokupa kureva kuti ndozvimirira kana vanhu vasingadi kukupindurai guys respect vanhu vakanyarara so vasingadi kutaura nemi respect vanhu vasingadi kutaura nemi
kuda kuda unonotsvaga ina handi blackmail manje mistake ndeye kundi blackmaila kuinda kuvanhu chiti kwai ndakabata chakati unenge watoirasa handi blackmailwi blackmail me washama nokublackmaila inini kunzi ndine odhiro zodai ndoda kutori player ndoga pano pavanhu ndiri geto eni wangu ndiri geto zvekutodaro bvundisigwi nemnhenga yezizi haibaiya imagine sugar cane nanzi vakagona sisi kuti sheni ndakati ndinotaura tiri pati ndingati ungototaura wani iko zvino ndakazuro ndine vanhu vandibata kusera nti tikuita tafoma chinenge chiorganization chekuti tinoita zvokunyora handika zvichemo izvozvo like zvisaitaura tikutaura nditatuchema nezimu raizvozvi handi ne-immigration handika ndine vandibata malawyers ndina malawyers 2 andibata handimaona vakati tinofanira kuita structure toita ari konyorwa ari matsamba zvakanaka tichiendesa its doable tichisa zvichemo zvedu mune zvakanaka handimaona vachitiresponda tichitaura tichidaro kwete zvokuti tinenge tichita noise pasocial media tinotonyora ari matsamba tichiendesa handimaona so ndo kunonzi kumirira vanhu kuita voice of the voiceless kufamba negwara chero ini nditoriwo musangano chero ndiriwo musangano but pandinoona kuti apa vanhu vari kuchema I just go negwara and present my case the right tongotsvaga machannel chedu kuti channel yacho iri kufamba sei tofamba nemachannels tosvisa zvichemo zvedu simple as simple as that. aiwa kandoda mboprovoka zvokuti ndoda kuti player ndoga voisi ndoda kuona want to see something kwendosvika ndoga zvondosvikiko here handingodi chete zvokuti anoizi ndingonyarara muzati ndimwe ndongonyarara so ndongoinowa zvangu ndongonyarara anyora one at a time Tracy one at a time tichaona kana zvaiti one at a time so that's what we do hazvirevi we are not titori vana vacho vemusangano isu and we are not enemies titori vana veko so far I am titori mwana weko handitika tinotoenda zvekutodaro ndo basa redu iro rekuti tinomirira masocial issues tinoendesawo tinoendesa zvakanakisa zvokui audio rekuti ndakazoti zvinhu ndezveshuwa here zvikana zviri kufamba sei newe tatopinda muna munhu akafa hamuna medha hazvina basa ndero harosikama kwese hanana basa harina kana basa ndoda kudorisa kuvanhu ndoga inini ndine fupa ndine recording yese fuka akazara magrupu guys kune magrupu akazara unoda kujoina unongonojoina grupu raunoda kune maed zanu inonzi magrupu akawanda guys just go and join rauda kujoina magrupu akawanda kwada unojoina remadzimai kune madzimai for ed kwada unojoina remayouth for ed ariko if you want to go and join emahwinti chaiwo for ed atoriko kwada unojoina echii for ed ariko handimaona atoriko ese handimaona isusu tinonzi voice of the voiceless for ed ndoredu isu angori magrupu hazvina register hazvina chii ingori magrupu just go and join guys if you want to join kwauri kuda uzoda kujoina kuuya kwaed uku just find kwada kuenda go and join hakuna nokustopa because ichoisi yako anowana kujoina musangano ichoisi yako hakuna munhu anokuudzira zvokuita taitombotukawo vamwe kusukudhara kuti uri kuenda kumusangano uri kudodii ona zvinhu tikazongoona kuti if you can't beat them join them and we joined hanzi which one how do we know which one is legit zvaunoita ndichaita ndichakubvunzira siyabonga ndichakubvunzira kana uri serious ndichakubvunzira kuti I'll ask ndokutarisira kuti riri legit here woenda join guys indai munojoina kwamunoda kuna munhu anokustopa hakuna munhu anokurambidza musangano hausiwe munhu if you decide nhasi ndoda kuenda kujoina musangano just go and do it no one will stop you hakuna muridzi hakuna anotaura ende hakuna anostopa munhu ende hakuna munhu anofanira kuthreatena munhu kana kublackmaila munhu kuzi hey wazodai unoenda kwaunoda nguva yaunoda go there if you feel like ukuda kuenda enda kana usingadi rega hapana kubata hazvina kuti we are enemies ka because ndine vana vangu panda paka vasingatodiwo kunzwa I will respect that and they respect me as well. Handimaona. So munhu kwaunoda koko just go and do. Who knows? You never know. Who knows? Magrupu akazarisa guys, akawandisa.
akawanza aperi magroup. You never know. Just go and join. We try takamanya nacho sisi takamanya zvokudaro zvamoziva guys takamanya nacho pano moziva info t-shirt yedu chaiyo yedu yepano padiaries yellow ya yakabva kusisi zvamunoziva tikazona chi you know what tikumanyisa chinhu chisipo chinhu chakatofodhara andiona you can't beat them join and we went and joined so hanzi ngatiteeredure kuSA for is unoita zvokuna akaitwa kudhara misi panozikamwazve unoenda kakuna akaitwa kudhara unozikanwa kana uri youth oendawo kune mayouth kana uri uchiwo endawo ikoko anomaona zvinotoita dzangove opeshedza ndo zvandakaona ini siyapo ngadiwe ndo zvandakangozvionera inini pache zvangu ndo zvandakangoona kuti dzangove nharo ndikati yesvo rega ndiinde uku ndo vanhu mukangondituka ndikati guys mukundituka yenyuka but ndo zvatoveko ndo zvatoveko mukasvapa kuzvigamuchira kunoita kutongozvitaura tichiseka wani pano senyaya ndichitoya nditongokudza kuti guys zvakatomira zvikatodai tichitofamba indofarira vatagwireka guys zvisingatoiti ndofarira vatagwire zvisingatoiti mukainda muchida kujoina ari kohobho just go and join guys because kubva panyaya yemwana uya simba uya mwana uya paakaenda kuchipatara kana ndakawa kuvapa respect guys ndakawa kuvapa respect chaiyo so ndinotova respecta zvekutodaro vatagwire vaya zvekutodaro ndinotova respecta shame because pamwana paipa ndakanyatsa kuona kuti panga paipa kabai guys mwananga panga paipa paya pamwana uya ini panga pai munhu anoita philanthropist work I want to know respect nekusingaferi kwanzi nasaiko tikasiyana ne iwewe wona sai ndopati kutaura kuti iwewe handini kusingazvidi rega nezvazvo isusu tioda hedu titaure kana takuita dzedu dzevanhu idzedzawo uya hatisi kutukana kasha hatisi kutukana tikungotaurawo zvedu tiri vanhu tobvumidzwa ka iwe usingadzidi you allowed vakawanda usingatodzidi vatosikipe baba isusu hedu tozvida hedu totaura hedu handika hanoda kuinda voenda akawandisa magrupu amumapedzi guys noku you know right noku singapedi ndozvandokudira izvozvo ringaikomenda nokuyu hanzi ndofarira java nai hamu java ndikomedieni ane magrupu ere java handizivini I don't know tanawe I don't know java ndikomedieni tongomufarira tisarangotinakidza zvedu hanzi isu tiri kumasvingo women for ed exactly go for it who knows so guys ndakuinda ndoya mangwana ndi mwana uya akatoitwa operation lili mwana uya akatoita operation akatonaka kungoti zvinhu zvinenge zvangoitwa zvisinazvo cloud mukati nechichisa azvizodzoki back akatonaka uya mwana uya atonaka uya kwai china ke natseki pane akandikwera wati natimbo watseki uya pano tseki uri kuti chi Samantha how are you baby girl connection failed uri kuda kuti china itseki hanzi natapiwa itai ndinofarira no ndofarira munhu paya respect hauna kuona zvakaitika pamwana uya farira munhu ko mari yavo ndeyangu can I give you links Roslyn ndipe malink yes bring the links kuseri bring the links unza malinks kuseri ko mari yavo ndeyangu naidiya ungovafarira semunhu imi kuti vanondipa asi vakandipa ndingairamba iwe ukapiwa unoramba asi kuti ndofarira munhu chete anomaona ndipe hawo malinks Rose ari kuti ane malinks saka kandipa guys ndichakanda vanoda votora andika ndichakanda vanoda moenda kumagroups achakutaurwa hanzi uya ane malinks acho hanzi muende masifana nanangoya kuzodzara zvebeauty pageant saka ndouya mangwana ndotoswera zvangu pano mangwana ndiri tishi Saturday ndiri 2 days dzikufadaya chaiko so guys akapora wena iwe akapora ndakabva ndawa kuti mwana yanga afunga safemi kadzi bundu ranga ravhara mhino kudai mwana yanga kufema nemuromo chete ka bundu ranga renda kumusoro kurakura kudai kensa ya iwe panga pasina mira mushe pai papa pasina mira mushe pai zvodei akanonokerwa mwana yatingaditora zvimwe panapa
umeona tikaita kutaura zvimwe panapa. So uyanawo malinks tipe vanoda. So guys, ndakwenda. I'll talk to you tomorrow. I'll see you tomorrow guys. Love you guys and take care of yourselves. Bye bye. Tosangana ku TikTok manerana. Bye bye.